Vhesi yangu inoti kuna chapter 35 yaIsaya kubva pavhesi ya3: "Simbisai mavoko asine simba, mutsigire mabvi anodedera." Ndodzokorora: simbisai mavoko asisina simba, mutsigire mabvi anodedera. Ndodzokorora: simbisai mavoko asine simba, mutsigire mabvi anodedera. That's verse 3. Verse 4: "Itii kune vane mwoyo inotya, simbai." Inini Bhaibheri ndinorifarira. Inzwai zvitorwa naJehovha panapa. Riri kupa munhu assignment. Assignment iri kupiwa munhu naMwari ndeiyi: zviri kunzi kune mavoko, vane maoko achakasimba, ibasa renyu rekuenda kune avasina kusimba. Kana masvikako, momeka sure kuti mavoko asimba. Ndo number one. Zviri kurehwa naMwari ndezvekuti kune zvimwe zvatinogona zvisingagonekwe nevamwe vedu. Kuvanyomba hakutipe maresults. Kune vamwe vanogona kuti yes, asi vasingagone kuti no. Vari kunzi endai munovasimbisa nekuti mabvi avo haana simba. Bhaibheri riri kuti kune vamwe vasingafanirwi kuvata pese pese, asi vanovata pese pese. Bhaibheri riri kuti vanyore mudhayari, kwete kuti utiudze, asi uende unovaudza. Vanhu vaMwari, ngatisimbisanei nekuti imi mavoko enyu haana simba. We need to tell each other the truth on this issue. Number one, Bhaibheri rinobva rati kune vanotya, endai munovabatsira kuti vasatye. Kana pane chinhu chinonetsa nechiri kurwadza munyika muno, kutya. Kutya kuti zvandinazvo ndogona kuzvitorerwa, zvandasevenza ndogona kumuka ndiri murombo, inflation inogona kunditorera zvinhu zvangu zvese, basa rinogona kupera, zvandisingachashandi ndichadyei, zvandakarambwa ndicharoorwa nani, zvandakanzi kumba kwedu hakuna anoroorwa, zvichandisiye here kana kuti hazvingandisiye? Vanhu vazhinji, they look smart. Vanhu vazhinji, they pretend to be smart. Vanhu vazhinji, they wear makeup, but makeup is not only covering the pimples. Makeup is not only covering the dark skin. Makeup is not only making them look good, but makeup is helping them live a world of pretense. Why? Pamusana pekuti zvimwe zvacho hazvizi kufamba. Kutya kugere mumunhu. Ndosaka vamwe vachisvika pakumitiswa, kutya kuti mukomana ungaende. Anototenda kutadzira Mwari nekuti unotya. Zvikanzi neBhaibheri panapa, meseji yegore rino ndeyekuti vari kurwarirwa, imbomirai kutya. Vapenyu, imbomirai kutya. Vane mari, imbomirai kutya. Vakaroorwa, imbomirai kutya. Vasina kuroorwa, imbomirai kutya. Umwe nemumwe ngaamira asingatye. Why? Pamusana pekuti nhamo zhinji dziri kubva mukutya.